Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja dumelang, murigaboto, muliwanji, murigaboto, makadini. Karibu, mwakaitawani, munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Uyamweya wakachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukutangu watese didzise nyikukuda kuzivaza zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Toda Mose mstara Jesu panguva ino yatatuwa zvakare kuti tidzidze zvimwe zvishoma zviri mukati meshoko raMwari pamusoro penyaya tiri kudzingirirana nayo nedingindira rinoti hope ndedzechokwadi hadzinyepidzi. Takanyanya kutsambira pamusoro penyaya yaJosefu. Ngativerengwe kunamata Baba vedu vari kumusoro kudenga, ivaiwo nesu patakuvhura shoko renyu. Ivaiwo Mwari, isu tirambe tiri vanhu, tibatsirei pakutaurwa kwevhangeri. Musatendera kuti sevanhu titaurirane, tiregererei kudarika kwedu munyara dzevana venyu vakasangana nemasituations akadai. Musimbiso kunyange nevachasangana nawo pakupedzesera. Mwari mungotipa upenyu husingaperi mushure mekunge tamirira zvokwadi yenyu irregardless of our situation.
tinotenda kuti muchava nesu kubva zvino nekusingaperi. Amen. Chapter 39 yaGenesis, tiverengerewo verse 1. Verse 1. Josefa wakanga aburitswa muIjipita. Potifari gota raFarao, mukuru wavarindi muIjipita, akamutenga pamaoko avaIshmaeri, vakanga vamuburitsa Ijipita. Verse 2. Jehovha zvino wakanga ana Josefa akaramba achikwirira akagara mumba matenzi wake muIjipita. Verse 3. Verse 3. Tenzi wake akaona kuti Jehovha unaye, uye kuti Jehovha wakafambisa zvakanaka zvose zvaita namaoko ake. Verse 4. Josefa akawana nyasha kwaari, akamubatira iye, akamuita mutariri weimba yake. Zvose zvaakanga anazvo akazviisa pamaoko ake. Mera henyu papa. Bhaibheri riri kuti iro Josefa asvika kuEgypt nemaIshmaelites vamutenga pagomba paya. Josefa anosvika mumba ndobva asikotengeswa kuna Potifa aiva gurukota raFaro kuEgypt. Soro wedu wenyaya anotiwo Joseph akatoenda kujeri, kana kuti akatoenda kujeri. Bhaibheri riri kuti Josefa asvika kuEgypt. Toda kuti mbonakidzwa pekutotanga panapa nepfungwa yekuti iyo Bhaibheri riri kutongotaura pavhesi ya2 pacho kuti Mwari akanga aina Josefa. Saka sei vhesi iri kutanga kunyorwa kwekutanga kuti Mwari akanga aina Josefa? Toda kuti mboona zvimwe zvinhu zvaikwanisa kuitika kuna Josefa zviri pachena zvoda kuti tibate nekuona mupfungwa dzedu sevana vaMwariwo. Bhaibheri riri kundiratidza panapa kuti at every stage yakafambwa naJosefa Mwari akanga ainaye. Ndoda kuti muone the timeliness yepagomba repaDothani. Takambotaura zvedu nyaya kubva kweHorebhi nepashekemu zvichienda zvakadaro. Tikati neage yakanga ina Joseph, he could have been a victim pakati pesapa. But the presence of God in between these places, dzimwe nguva hadzinyanya kutaurwa pamusoro pezvazo. But once in a while, tinoona pachikandwa nyaya yekuti Mwari akanga aina Josefa. Takambotaura kuti ngatitende Mwari akatendera mufana wechidiki kubva paHorebhi kuenda paShekemu. Tikati providence dzenyasha dzeparwendo dzakafamba nemukomana ndokusvika paShekemu ndokuchaya vakoma. Ndokutera kuDothani, exhausted as he was. Asvika paDothani, that's why he is called a dreamer seen from afar. Tikawirirana kuti vakoma vanokwanisa kuzviita izvozvo. Uchienda wakaperera, ukitoona kuti kutosvika pane hama dzangu, unokwanisa kusvika ipapapo vatopedza newe, takazvitaura izvozvo. Pandinongotarisa the unseen grace around gomba repaDothani, the timeliness of events dzepaDothani dzinofanira kuaplayawo zvakare mukati meupenyu hwedu patiri kurarama. Ndoda kuona what could have been pagomba repaDothani. Vakomana pavanogara pasi vachidya Josefa ari mugomba, their ears deafened to the cries of their young brother. Hatred yaita take over, and it was almost at its fruition. Vanhu vari unoziva kana vanhu vapindwa nekuvenga, reasoning becomes a bit scarce. Ndakaona vanhu vachitadza kudya ini chikafu mwana arwara pamba. The whole family is worried about the situation. Perhaps a little boy in the family, vanhu chinyatsoona they are a bit worried kuti the young man, the young boy ari kurwara. But in this scenario, vakoma varinyaziva kuti mufana abva kure, and route yaatora inotyisa. I see them vakagara vachidya, tirikuti around the pit yepaDothani.
vari kudya vachiseka with all the appetite in position. Mfana ari mukati megomba wailing with the remnants of the last energy yakanga yasara mukati memiri wake. Mfana pleading to his brothers, vakoma ndiregererei ndibatsirei. I think he confessed everything. Some shouting, vachitaura pamusoro pekuti mfana waionererwa hembe, mudhara achikupa hembe, manje tinayo pano panze, whatever, vachitaura zvese. Vari kutaura pamusoro pezvizvi. In the process, God was redirecting some steps strangers from somewhere. Bible robva ratiro, panguva imwe chete, don't know how long it took, maIshmaelites akasvika pakanga paine vakomana. And by so doing, maIshmaelites asvika pakaitwa vakomana vanoda keshi vanomhanya. Ndobva vanotora Joseph, ndobva vamutengesa. Rubheni akanga asipo, vamutengesa aenda. Ndobva ndiri kuti inini, there was a grace around that pit. God was with him. Ndosaka takati isusu totenda Mwari nemasteps akatorwa naJoseph kubva paShekemu kuenda kuDhothani. Chikonzero chiri chekuti dai akasvika paDhothani sekutaura kwatakaita paShekemu, pakanga pasina gomba sere paDhothani, the story could have been different. Perhaps they could really have slaughtered him, vakamuuraya. But because of that, ndiri kuti inini inyasha dzaMwari dzakabvisa vakoma paShekemu kuenda kuDhothani, kuitira kuti kugova negomba ratinofungidzira nekutenda kuti ranga risina mvura. Somehow it had that comfort in that discomfort, kuti anokandwa mukati megombaro. In the process yeipapo ndiri kuona an unseen hand controlling the affairs around that the pit at Dothan. Ndoda kuti kuona vaMwari panguva ineyi, in whatever situation yatakasangana nayo. There are some people vakabuda munjodzi, munyatwa yazvinhu zvekuti even up to now kana wakatarisa unobvunza kuti how did I escape from the jaws of death? Rega ndikoti munhu waMwari tikurudzirane kuti ngatitende Mwari because of the grace that was around the pit at Dothan. In the process, when the Ishmaelites came, when the brothers were against their brother, there was no mercy. There was a consensus among brothers. The young man has to go. When the vote was taken, it carried. Everyone nodded. The young man just has to go because he's a nuisance around this place. But God in his mercy, why did it happen? The Ishmaelites happens to be just around the place. To me, when the brothers, when the sisters around us, when our classmates, our workmates, our countrymen stand against us, when the vote is almost going to carry, God has a way of redirecting strangers in some times where strangers can come, but strangers from nowhere to serve Joseph in the pit. Zvikanzi vanosvika votenga, pavanotenga vanoenda naye toda kutenda Mwari. There are some journeys kunyangwe dzakatirwadza dzakaitika kuti Mwari atitore atibvise pagomba repaDhothani, because God knew what would have become of our dreams if we had remained in the pit. So he took us out from a pit where we had been thrown by our brothers. Mugomba ratakakandwa nehama. Dzimwe nguva Mwari anoshandisa vatorwa kuti budisai imomo. Akutaura kuti Bhaibheri mukaritarisa, vanhu vaMwari vazhinji vakasevhwa nevatorwa. Elijah, when he was running from Jezebel, vari mukati mekutiza pana Jezebel, ndoda kuti mukuona how God can save his own. Elijah atiza ari mukati nerenji. Bhaibheri inotiudza kuti gungura iwe nechingwa chakatogochwa, zvese zvakanaka, recipe dzese
yomupa shiri yoenda. Ndoda kuti muone how strangers can help. Ndoda kuti muone kuti Elijah paanosevwa chikafu negunguo. Ndoda kuti ndikuudze kuti panguva yano gunguo rakaenda raudzoka. Chakadzoka netsamwe nekabazi keuswa kuratidza kuti kwaoma injiva. But when Elijah was in trouble, God used that source. For our own information, gunguo ishiri, number one, very forgetful. Number two, inocha naturally. Number three, is a scavenger. You can't entrust kuponeswa kwemuranda waMwari mukati megunguo. But God in his mercy, Mwari in his sovereignty, musimba raMwari raainaro, he directed gunguo kuzopa Elijah chikafu when he was running away from Judah and Israel that had apostatized. God has 1,000 ways of saving his own. Apa pari kutuma maIshmaelites. Ndoda kuti nditi vana vaMwari mukati meupenyu hwedu. Ndoda kuudza kuti there are some people who bear testimony yekuti pandakapandukirwa nevangu I was saved by strangers. Ndoda kutaura pamusoro pevanin'ina, pamusoro pevana. Ndiri kutaura pamusoro pevana vekuti hama neshamwari, they destroyed even property yevabereki vavo. They took everything vakaisa zvavo vakasiya vana vari madestitutes. But God in his mercy vakasimudza mastrangers from nowhere vakakudzura mugomba repaDhotani. Ngatitende vana vaMwari. Pane vanhu vari panapa, pane vanhu vakateerera, pane vanhu vakatarisa vekuti kana vakatarisa ndevekuti just in time when the brothers were almost through nezvo zvavaita, when I thought kuti zvapera upenyu hwangu is closed, it's now a closed chapter, Mwari gamuchirai mweya wangu zvese zvapera, just an Ishmaelite in course from somewhere came and picked you up. It was not the Ishmaelite, it was God who protected you. Munyaya tinoona maIshmaelites. But when did I see the hand of God behind the coming of the Ishmaelites? Why didn't they delay by a day? Why didn't they pass this place? Joseph asked us, just in time, God provided the Ishmaelites. Joseph akanga inama ndinomuna mari yenyu, ndinomuna mari uyu, because Mwari zvaanoita anomuvha neni kubva paHoreni, agomuvha neni kusvika paShekemu, agomuvha neni kusvika paDhotani, agobva neni paDhotani ondisa mumaoko emaIshmaelites. Mwari otoona kuti Joseph is even safer in the hands of the Ishmaelites, otherwise the dream will not come true. There are times mukati meupenyu hwedu vana vaMwari when God preserves our dreams in the hands of the Ishmaelites. There are times mukati meupenyu hwedu when God preserves our health mumaoko emaIshmaelites. Pane nguva mudikani mukati meupenyu hwako ekuti Mwari anokwanisa kuchengetedza upenyu hwako just for the purpose yekuponeswa kweupenyu hwako kuti madreams ako zadziswa. Elijah chitsime chaoma. Mwari anotora a prophet with an empty stomach, with the empty pockets, with nothing. The source is that God specializes in using strange sources to save his own. I love this God. Anomina ne the minorities. Anomina never was nasima. When it all looked as if it was defeat, my God and your God is free to go with you even in captivity. Joseph is paraded pa slave market. Ari pa slave market vanhu vachitengwa maIshmaelites
varikumaketa. Potiphar arikuuya achitenderera achitsvaga maslaves. The hand of God directed Potiphar to pick on Joseph. When God is redirecting your steps, after Warabakumba, when he comes with you, he can even direct your steps in Egypt. Mwari kutora Potiphar. Why Potiphar? Why Potiphar? Why Potiphar kutenderera pana Joseph? Why did Joseph qualify? Why? Zvirikuitika kuti atengwe naPotiphar futi. Ndo zvinochena zvakaita kuti paHoreb asvika kuShekemu. Ndo zvakaita kuti aende paDothan. Ndo zvakaita kuti aburiswe mugomba maIshmaelites achisvika achimutenga. The same God who directed the Ishmaelites kuti vasvike pagomba, ndo Mwari mumwe chete akaita kuti Potiphar anga ari pamarket yekutenga maslaves. It was not just the issue of an interview. Vanhu vakawanda vanokuza chirungu kana tabudirira. You see, I was prepared for the interview. Paniswa chirungu. You know, when he asked me, unazapana ndakatomtarisa so. Unazapana mani ma-interview wacho visitakawatarisa in the face. You see, ndakatomatarisa zvakanaka. Dzimanguva dzinokuza kugona kwedu vana vaMwari. In this case, reason irikuita kuti Potiphar anga ari pamarket. Reason irikuita kuti Potiphar atenge Joseph. To me, it is not just a mere coincidence. It was God directing the steps. Slave market, Joseph akamira. He has never been there. But slave market. What he knew was love from his father Jacob, that he was a favorite son. Standing there without that garment of many colors. Akamina, Alibaba. He is thinking about home, but Mutemba slave market, they are teaching him how to stand and to model. So that the slave masters or the slave market, this is something new. But once in a while, he thinks about how he came to be in Egypt. His thoughts, how the brothers treated him in Jordan. Is new to this thing. Number one, Kumba, the mambo. Number two, the dream was showing Kuti, well, the future is bright. And Kumba, he was one of those pampered sons. He is new to the market, the slavery. Al-Kudaro, he sees Mr. Potiphar in front of him. Vakamira, Joseph. He doesn't know what it means. Every transaction, Joseph is taken into Potiphar's house. Grace at the slave market. When the brothers betrayed you up, and all of a sudden, and you were picked somewhere, it's not that by coincidence. God was with you in slavery in Egypt. Askai Papa. Aru domno. Who can be a testimony? Yekuti mdimari akatugamira zvikanzi nekudaro Josefa ari mukati memba yaPotiphar. He was favored by Potiphar. He was favored because Mwari akanga inaye. Zvikanzi akaita kuti
mumba maPotifa chaimo chaimo mubudirire. He brought a change mumba maPotifa. Mwamuchizireona mari kuti kune vakarambwa Samuel. Varambwa Samuel ndoda kukuudza kuti kurambwa nevanhu hakusi kurambwa naMwari. Tiri kurarama munyika yevanhu vakakondemwa nemakomitis. Tiri kurarama muvanhu vakakondemwa nemachurches. Tiri kurarama muvanhu vakakondemwa nenyika. Tiri kurarama muvanhu vakakondemwa vakaforwa nemaforerwa avo ose kuti when they were dismissed from work, everyone akati this is not the best material. But ndoda kuti muzive chinhu ichi kuti mukati menyika hongu kune vanhuwo zveshuwa vanokundika basa. But nenyaya yekuda kuti kutaura nyaya yaJosefa, Josefa ari kukandwa kuIjipita nekuda kwejelasi revakoma. Saka in that context ndiri kuti nini, kune vanhu vakaraswa nevakambani, kune vanhu vakaraswa nemachechi, kune vanhu vakaraswa nemachechi board, kune vanhu vakaraswa nemachechi choir, kune vanhu vakaraswa nemhuri. But varaswa nemhuri, God was there watching. Achiona katauriro kari kuitwa. Vanhu vaine konza, ndoda kukuudzai vana vaMwari. Havazi vose vanhu vakaraswa vakanga vari wrong. Pamwe pacho zvakatorongwa. Zvarongwa, but here comes the good news. Mukati maizvozvo, nekuda kwekuti Mwari was not part of this gang grouping. Vakanga vachiita zvavo Mwari akanyarara. Mwari akanoti zviri nani hangu kusiya 10 vari kumafuro kuKenani ndiende naJosefa kuIjipita. Saka mukati meupenyu munokwanisa kusara nekoramu yakakwana kumba. Munokwanisa kusara nekoramu yakakwana kuchechi. Tinokwanisa kusara nekoramu yakakwana pakambani. Tinokwanisa kusara nevanhu vakakwana tichirova namaoko kuti zvaita when God is traveling with Joseph to Egypt. Munokwanisa kusara nemusha wenyu uine hwai. Munokwanisa kusara nemusha wenyu uine mota dzavo. Munokwanisa kusara namudhara wenyu mamunyepera when God is traveling with Joseph in Egypt. So when God was in Egypt with Joseph, who was in Canaan with the house of Jacob? PaIjipita manje pakabva pakomborerwa. Pane vanhu vakawanda nhasi vari kushuva kuti vakomana dai nhingi tisina kumubvisa. Vanoziva kuti vakanyatsomubvisa not on the merits and demerits of his performance. Vakamubvisa nekuda kwemalicious designs, nekuda kweshanje nezvimwe zvakadaro. But when Joseph was in Egypt, he performed zvekuti chese chaakabata, he had some golden fingers, chese chaabata would turn into gold. Ngaindimudzei vana vaMwari, zvine ngozi kuwirana pamusoro pekuparadza mumwe munhu. Yeti Mwari asimo mudiriro. Vakaropafadzwa vanoti vachabata nyaya yekuti Joseph was with God in Egypt. Kaverenga vhesi ya5. Tiverengero vhesi ya5. Vhesi ya5, Genesis chapter 39 iyoyo. Vhesi ya5 Verse 5. Zvino kubva pakuitwa kwake mutariri weimba yake newazvose zvaakanga anazvo, Jehovha akaropafadza imba yomuIjipita nokuda kwaJosefa. Kuropafadza kwaJehovha kwakanga kuri pamusoro pazvose zvaakanga anazvo mumba nokumunhu. Makomborero epaKenani aya akudyiwa naPotifa. Zvikanzi mumba maPotifa makava nemakomborero. Verenga dzika pazasi. Verse 6. Wakasiya zvose zvaakanga anazvo pamaoko aJosefa. Iye anaye haazangarangarira chinhu asi zvokudya zvake zvoga. Joseph, aidya. thank you. Zvese akabva anyuka angoti handidi kuzvinetsa pamusoro pezvinezvi. Hatitambise mukana. Nyaya maEgyptians hatambise mukana. Muchaona this issue inorana irimo munyaya iyi. Muchaona kuti kumberi uko futi muchaona kuti Faro akashandisa the same tactic. Potifa ari kuti vakomana isu hatambise mukana.
mukana. Kana toona munhu anopagona ngaiti. Zvikanzi panapa inini Josepha wandirerutsira. Everything here is in your hands. Zvikanzi zvese izvi chita. Uyu Potifa takambotaura kuti Potifa anga asiko kumunda. Kwakarotwa kuya. Potifa anga asiko padream. But ari kuti Joseph zvese ndezvako. Bata zvese shanda Joseph. Ini chanangomirira bedzi chigaro changu chine kudya. Iwewe rowa Joseph. Ndozvina kuonekwa nevakoma kai. Ndiri kuti Potifa ijinda raFarao. Potifa ijinda raFarao. Ari kuti ndine power, but in terms of blessings, no na Jacob. Ndozvina kuonekwa naRubheni. Izwai vana vamwari. Izwai vana vamwari. Izwai my blessings nema spiritual gifts are transferring. Kunyange ndakareba zvandakaita izvi. Nehaiti iyo ibhesi inokwanisa kuramba kubuda mukwaya. Rogobuda pane munhu akapfupika kudarika ini. Potifa ari kuti haiwa ndiri murefu, but chipo chebhesi chinobva kuna Joseph kunyange ari short. Ndiri kuti ini vana vamwari vahedheni havatambise mukana. Ita zvese Joseph. Ita zvese Joseph. Verse 7. Verse 7. Yes. Zvino shure kwaizvozvo mukadzi wotenzi wake wakatarira Josefa akati vata neni. Verse 8. Asi iye wakaramba akati kumukadzi watenzi wake, tarirai nokuda kwangu tenzi wangu haarangariri zviri mumba, asi wakaisa zvose zvaanazvo pamaoko angu. Verse 11. Verse 11. Nenguva iyo akapinda mumba kuti abate basa rake. Makanga musina vamwe varume veimba imomo. Ipapo akamubata nguo yake akati vata neni. Iye akasiya nguo yake paruoko rwake akatiza akabuda panze. Zvino wakati achiona kuti wasiya nguo yake. Mira zvake papa tozopedzisa tiri papa. Right, pfungwa ndoda kuti ndibate ndei. Ndekuti mukadzi waPotifa anouya kuna Joseph. Bible rinoti Joseph was very handsome. Anga kanaka mufana. Anoti zvese zvaitwa anouya kuna Joseph. Yeye vatsike madzimaya. Joseph vata neni Joseph anotiye. Pazvinhu zvose zvandakapiwa panyika panapa namamba wangu, imimi muri mudzimai wake. Saka handingaite chinhu chakaipa kudai so, nekuti muri mudzimai waPotifa anova ishe wangu. Mai Potifa mashoko haanganyorwe ese. I don't know how the conversation went, but Joseph anobva ati handingaite chinhu ichi chakadai chakaipa pamberi paMwari. Ndoda kundiudza sangano raMwari panguva ino. Joseph akaziva kuti regardless of the circumstances dzakamuunza kuEgypt, Mwari akanga achiri Mwari. Akaunzwa kuEgypt nekuda kwejelasi revakoma, but Mwari akanga achiri Mwari. Akaunzwa kuEgypt nekuda kwekuronga kwevakoma, but Mwari akanga achiri Mwari. Akaunzwa kuEgypt nekusagutsikana kwevakoma pamusoro pehope dzake, asi Mwari akanga asiri Mwari. Vanhu vari tiri kurarama navo mukati muupenyu hwanhasi, dai ndakanga ndiri Joseph. Number one, I did not initiate myself to come kuuya kuno kudiaspora kuEgypt. Ndiri kuno nekuda kwejelasi revakoma. Now ndivo vakandiunza kuno. Nekudaro Mwari akanga ari kupi pandaiunzwa nevakoma kuno. So he should have dismissed God from the equation. But Joseph anotiyo kunyange vakoma vakandiunza kuno, asi Mwari achiri Mwari. Rega nditaure nevana vaMwari panguva yemanherana, panguva yemasikatano nemangwananana, kuti kunyange takakandwa mukati memakomba tikapedzisira tichiri kuIjipita, Mwari achiri Mwari. Pane vazhinji vari kurwadziwa nemavanhu ekuti kana vakatarisa nziyo dzechechi vakatobvisa mumalaptop, vakabvisa nziyo dzechechi, vakabvisa mapikicha ekumeeting, vakatengesa hembe dzedhoka. But rega ndikuudze munhu waMwari, kunyange vakoma vakakuisa kuIjipita, mai Potifa pavanomira pamberi pako, Mwari vachiri Mwari. Kunyange hanzvadzi neshamwari dzakakurasa mukati moupenyu, vakafure
kuita, ukapedzisira wamudiaspora, ukapedzisira wamunyika dziri kunze, ukapedzisira wakumba inzwa munhu waMwari. My Potiphar kunyange vakazvipresenta before you, Mwari vachiri Mwari vakaropafadza. Vanoziva chinhu ichi kuti kunyange hama neshamwari dzikandiitira zvinovava, kunyange ndikaenda mucaptivity nekuda kwezvaitwa nevakoma, Mwari achiri Mwari. Kunyange vakandidzika muchechi kwaya ndisina mhosva, ndicharamba ndichiimbira Mwari wangu nekuti Mwari achiri Mwari. Kunyange muchechi board vakandidzika ndisina mhosva, handirege kuuya kuchechi nekuti kuchechi ndeyaMwari. Mwari vachiri Mwari. Kunyange mukadzi akandidhedha reputation, kunyange murume akandidhedha reputation zvekuti nyika yese inotoona ndashama, but when it comes to God, Mwari vachiri Mwari. Josefa anoti handiite ichi My Potiphar. Vakoma vangu vakanditengesa, ndiri kuno ndinodumirwa ndikafika Kenani. Zvavakandiitira paDothani vachidya chingwa chanandabva nacho kumba. My Potiphar, you present yourself. Muri kuoneka zvakanaka, muri kuoneka zvakanaka, muri kuita zvakanaka. Handina dambudziko nezvakawanda. But when it comes to this one, yes, I can do. Yes, I can lie with you. Yes, Tritega. But My Potiphar, keep yourself to Potiphar. Character is what you are when you are in the dark. Vakaropafadzwa maKristu vanoti kunyange chechi iri kubohwa vanobvisa type neoffering nekuti Mwari achiri Mwari. Vakaropafadzwa vekuti kunyange vakarwadziswa ari mayouth vakaabhuswa havaindi kunomwa madrugs nekuti Mwari achiri Mwari. Vakaropafadzwa vanamai vekuti kunyange baba vakanetsa kuchechi havarege kuuya nekuti Mwari achiri Mwari. Tiri kurarama munyika when My Potiphar is offered herself. Vanhu vataitasira kuti vanochengetedza unhu havachina. Rega ndikuudze munhu waMwari, you are in the diaspora because of my decision as your pastor. But when sin presents itself, ramba chitema, not because of the pastor, because Mwari vachiri Mwari. My Potiphar vanobva vanzivo vakabva vatora hembe yaJoseph. Verse 12 kai. Verse ya 12. Vereka verse ya 12 tono. Verse 12. Yes. Ipapo akambata nguo yake akati, vata neni. Iye akasiya nguo yake muruoko rwake, akatiza akabuda panze. Zvino akati achiona kuti wasiya nguo yake muruoko rwake, atiza aenda. Verse 14. Akadana varume veimba yake, akataura navo akati, tarira iye wakauyisa muHebheru pakati pedu kuti atidadire. Wakapinda kwandiri kuti avate neni, ndikaridza mhere nezwi guru. Uri kuona nyaya kuona kwangu, unoziva kuti vanhu ava taibva naMy Potiphar vanhu vane simba, because pabasa kamunoziva zvinoitira mabasa payo. My Potiphar pavanobuda vachipa ripoti vachidaidza vamwe varume vesava vachitaura navo pamusoro pezvavaitwa naJoseph. It's just a picture yekuti ichitaura unonzwa vanhu vese vachiti kunge zvariye wanga vachitrasta vachiita zvese vachiita sei. My Potiphar pavanopa ripoti yavo, the whole mob for the sake yekupresenta yekufadza chef, mukadzi wachef, vese vari kuti ivo mufanhaitire ndikuona vakomana vachiitira hasha on behalf of My Potiphar. Joseph aitwa many Hebrew vari kumubata nemaoko ane simba vachiti gara pasi. Makamboona vanhu vachiita hasha even police station kusvika soutingi pavheba gara pasi bvisa boots, vanhu vese vachikubaya nezvimubhadha vachikuya. Joseph all the hustling ichitwa ipapo vachipusha down, akaenda kuvhiringa mai vemusha. Mashoko akasimba anotaurwa. When Joseph was innocent, My Potiphar vakabata evidence yehembe. Zvikanzi anga achida kundibata ndasara ndakabata hembe yake. The other garment rakasara kuKenani achinzi adyiwa dead in Canaan, but a rapist in Egypt.
vakabata hembe akaenda kundirepa hembe dzese mbiri dzaenda yekukenani yaenda nezvikara ari kunzi akadyiwa kunobva ari kunzi ndirepist as evidence maevidence ese maviri there is nothing true but all well crafted. Joseph anotiza pamberi pamaipotifa atiza at the end what happened to him. Verenga verse ya 19. Verse 19. Tenzi wake wakati achinzwa mashoko akaudzwa nomukadzi wake achiti ndizvo zvandaitirwa nomuranda wako hasha dzake dzakamuka. Verse 20. Tenzi waJosefa akamutora akamupinza mutorongo paisungwa vasungwa vamambo akava mutorongo. Verse 21. Asi Jehovha wakava naJosefa akamuitira tsitsi kuti anzwirwe ngoni nomutariri wetorongo. Amen. Mwari vakomborera kuverenga kwezwi ravo. Bhaibheri riri kuti panapa Potifa anodaidzwa kwaita emergency kumba uku kufunga kwangu hazvina kunyorwa kwangu because nyaya dzakadai so idzi hadzisi nyaya dzekuti katarisiri kuti inyaya yekuti yakangotreatwa. I feel there was pandemonium papalace. Potifa, mukadzi waPotifa, Joseph achichema locked somewhere, confined and guarded. Vanhu vari kushinyira nehasha. When Potiphar came in ari kupinda, vanhu vari kupa ripoti achipinda vanoti mupfanya pamuperera. That was a treasonous issue. Aifana kufa samarari kutongouraiwa ipapo pasina trial. But say Joseph asina kufa. Ndo verse yaverekwa nemusikana pa verse 21. But the Lord was with Joseph. Ndo yatanga futi ichitiyo Mwari akanga aina Josefa kuEgypt. Saka between kupinda muEgypt nekuenda kwake kujeri, God was with Joseph pakatapa. If it was not for that accusation yakaitirwa Joseph, he could have been shot or slain instantly. Ngatende Mwari vana vaMwari. Kunyangwe maiPotifa vakanyepa, their decisions haifana kuti parati. Tiri kurarama munguva iyo maiPotifa is offering the world, but if you resist here you can be a victim. Josefa zvadaro Bhaibheri kutiro akatotorwa akaenda kujeri. Innocent as he was, maiPotifa akazwa ndanyepa, Josefa akaenda kujeri. Izvo aivana vaMwari pamanherati kutaura pamusoro penyaya. Teerera munhu waMwari, havazi vanhu vose vari kujeri vakaita zvakaita. Vanhu variko nekuti somewhere, either mumhuri, muchechi, musociety, munyika, wherever kwauri kana kubasa, pane vamwe vanhu vanotori musituation yandiri kutaura vakaindapo nekuti vakaresista maiPotifa. Kunyange vakaita zvakanaka but vakaenda kujeri. Inzwai vana vaMwari, Josefa kunyange akaramba maadvances amaiPotifa akaenda kujeri. We should be careful about the comments that we pass about one another. Ndakaona vamwe vanhu vachitarisa vana so zvichinzi muri kuona vana ava masituations avana ndo vafana vaitiza chikoro. Dzimwe nguva munhu waMwari hautoziva chakaita kuti mwana iye aende mustreet. Hauzive kwakabva nyaya yababa vake kuti vafe. Dzimwe nguva baba vake vakatiza maiPotifa ndobva vauraiwa. Dzimwe nguva baba vake vakatiza maiPotifa ndobva vadzikwa basa. Dzimwe nguva mai vake vakadzika babaPotifa vatiza maiPotifa. Ndati mai ndiri kuzvitaura figuratively. Mai pane zvavakaramba vakadzikwa basa to the extent yekuti havana kukwanisa kuchengeta vanhu. Mukati menyika yatiri kurarama kunyange naJosefa anokwanisa kuenda kujeri. Kantaura newe munhu waMwari pamanherana. It's true, it happened. Wakatiza maiPotifa but wakaenda kujeri. Wakatiza apo ukamirira chokwadi but he ended up without employment. Kunyange naJosefa akaenda kujeri. Kunyange nevatsvene vanoenda kujeri. Teerera munhu waMwari, chinonakidza panyaya yaJosefa, kunyange maiPotifa vakanyepa, but God
was with Joseph all the way to jail. The same God who took him from Horeb to Dothan is the same God who provided the Ishmaelites. The same God who provided the Ishmaelites got him to be bought per slave market in Potiphar. The same God who directed Potiphar to buy him per slave market was with Joseph for the short time he was in Potiphar's house. Until my Potiphar advancer, Joseph my Potiphar. It's true, he went to jail. It's true, my brother and my sister, you are in your own jail. But take heed. But God was with Joseph in jail. Mwari vatikomborera. Kana paine chinhu chofanira kutinakidza panyaya yese, verse 21. Inongotanga ichiti but God was with Joseph in his jail. As you suffer, uri kurwadziwa nezviri kurwadza, uri kutambudzika nezviri kutambudza, munhu waMwari, think of this but. Verse 21. Serve your God irregardless of circumstances. Zvakaitika. Serve your God, stand for the truth, though heavens fall. Men who cannot be bought or sold, no one of SB, need release to the poor, stand firm. Learn to separate the brothers, the bitterness, the betrayal. You brothers. Learn to stand for principle, though heavens fall. Gatina Mate, Babodo Ramsor Kudenga. Talk tendai, Neshokora Nas. Simbisai vana venyu mutisimbisa mumasituations akaita seiwayo. Mutitungamirire zvose zvichinge zvaitwa tikawanikwa takavimbikwa, even in our tribulations. Mwari tikomborerei munyara dzevana venyu nekuvasimbisa. Totenda zvose muzita raJesu tinogara nekusingaperi. Amen. Changing.